vakanga vari muZANU-PF vachiita maprimary elections varipo pano? Hapana makaita navo varipo pano? Hapana. Ndezvemumba. Kana tapedza maprimaries paita munhu awina, tese taakufamba tese kunovhotera ZANU-PF. Musangano mukuru pane individual. Individuals, they come and go, but musangano unosara wakamira. Aizve ndizvo chokwadi. Ko Mugabe wakagara ari 37 years ari president achiri muZANU-PF. ZANU-PF musangano wevanhu unoramba wakati twi. Iye zvino izvi mavhotera president wenyu musi wa 30 July movhotera MP wenyu kuti basa rifambeka. Mukavhotera sako, voti yaunoisa pasako kune maindependent ere kuno? Ameni vacharasa havo voti vachiisa paindependent, nekuti voti yaunoisa paindependent inongoraswa kwiti uko. Asi kana wavhota waisa voti pana sako, voti yake inotariswa, ndiyo inoita kuti mai Chikuni vandiri kuona vauya apa, mukadzi anoda zvikuru Chimanimani achishandira Honorable Chikuna vapinda. Ivhoti ya president, ivhoti ya sako inoita kuti Senator Mutsvangwa Saka voti ya munoisa pana sako haisiye kwenda nayo kumba kwake bawi. Voti ya munoisa pana sako ivhoti inotorwa yokosheswa nemusangano weZANU-PF yoita kuti muparamendi vamunangagwa vatonge nema MPs vane nhoroondo, ma-MPs anechido nevanhu, noti kutsvaga kupfuma, noti kutsvaga kumhanya paGMB kuti utewo kutanga kutora chibage uchenda nacho kumba kwako, asi kuti utorere vanhu vane nzara. Marodzi ariko achada kugadzirwa muChimanimani, muCBD, mutaundi umo takatopiwa marodzi acho naComrade Sako. Kudzika kwese kunedziwa munomu, nedziwa business center panonetsa kurwa kufamba paya, ndo projects andinadzo inini kuoffice kwangu. Kurwa Isimba business center marodzi ese aya akatoiwa nawo naComrade Sako neleadership. Kopa tuchopa road iyo ari kuchema nayo Sako nekuti ari kuona vanhu vachishupika. Ndinokumbirai nemwoyo werudo, nemwoyo wekubara kunyanya madzimai. Imwe position yangu isina kutaurwa pano, ndiri mukuru wemadzimai, I'm the Secretary of Administration yemadzimai. Ndakukumbira kutaura nana mai manje mugozondinzwawo. Ana mai woye, ana mai woye, kwatakwenda kwakaoma. Kana tikatadza kudzikisa pfungwa dzedu tinoendesa nyika kunana Somalia. Munoziva zviri kuitika kuSomalia? Makazwa zvakaitika kuLibya, kutora mutungamiri anga ari kwakusvika pakumuuraya, vanhu vakushupika. Takutaura kuisa mutungamiri anobviswawo nhamo dzedu. Mwana akasawana basa, mai ndiwo unosafa. Woti baba basa racho havana, mwana basa racho hapana. Akungotora Z akundomwa, mai wakundotukwa. Iwo mai kuti uite chimwe chinhu hapana chaungaite. Regai kwenda uko. Iwo mai kuti uite chimwe chinhu hapana chaungaite. Mumba hamuna upu, mumba hamuna chirimo. Saka ndiri kukumbirai vana mai vangu, ndauya pano kuzokukumbirai vana amai. Vana amai nemwoyo wekubereka, mwoyo wekuziva kuti zvinorwadza sei kubereka. Ngatiberekei Emerson Mnangagwa nembereko. Ndokukumbirai nemwoyo wekuzvara, mwoyo wekushupika, mwoyo wekuti ite wakadzi vanoonekera munyika yeZimbabwe.
endai naEmmerson mwana kana wakambereka nembereko adonhe kana ukadonha unongosimuka uchienda mwana wako ari zvakanaka. Handei tinobudisa Idi Mnangagwa tiwane more of this kind of developments. Ngatiendei musi wa 30 July usarare nevhoti yako nekuti vhoti iyo yakarwirwa, vhoti iyo yakafirwa. Vamwe varimo mumakomo vana mai vamwe havana kuona mabhonzo evana vavo, havazivi pakararira vana vavo. Chakuita nhasi kuti umire uchiti ndiriwe MDC, inini ndiriwe apa, inini ndiriwe icho, inini ndiriwe icho, chakatofirwa. Kwakusina izvozvo chakafirwa. Saka handei peacefully, no violence, musaite violence. Mukaona munhu ari kuda kuita violence ari kuinvite poverty munyika muno. Mapurisa kana mangona ari kuda kukuprovokai, endai munoripota kumapurisa. Basa remapurisa ndiroro rekuti vadhilena. Haikona kuti atondiprovoka wototanga kuroko kana waprovokwa nemunhu asinei zvake, nekuti nyika ino yetongwe zvakanaka. Iwe wotodzorera wotokanganisa Emmerson Mnangagwa ari kudaidzira peace, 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 development, development, development. Ana mai we, ndakukumbirai motivoterawo murungu wangu uyu. Ana mai we ndikukumbirai. Pamwe handizodzoki pano pawadi. Ndikukumbirai saseneta wenyu. Ndikukumbirai muvotere Sako. Sako ane zvido zvevanhu pamwoyo. Achamhanyiswa nemi ZANU-PF ipati inogona. Izvozvi zvimakutoona taane motika inotozi Chimanimani district. Sako uyu achapiwa mota inonzi Chimanimani East, iyo mota iri kuChimanimani district ka. Sako kana manje muchaiona yakanzi naEmmerson Mnangagwa, because ane shamwari dziri kumuda dzakawandawo dziri kuti ndiye chete munhu angafambe nemusangano weZANU-PF kuti ubudirise vanhu. Saka tiri kupiwawo, muchaona achifamba nemota yakanzi Chimanimani East constituency. Mota iyoyo haisi yaSako, mota iyoyo ndenyu. Inobvumidza Sako kuti afambe pese pakona rese reChimanimani East achikuteererai, nekuti president wedu is a listening president. MaMPs ake listening MPs. Saka ndakukumbirai, ndoda kuti tifambe tese zvakanaka. Toda kuona road yedu ichisvika kwaRusitu. Ndokutendai mugobhoterawo MP wedu ari kuZANU. Pane makanzelazi aripo here? Dai makanzelazi ese ari pano. Makanzelazi ese ari pano. Onai kunaka kwakaita musangano weZANU-PF. Voterai vana vemusangano weZANU-PF. Kana mavhotera makanzela vachatora zvinhu voisa kuna Sako. Sako wotora woenda kuna Mai Chikuni. Mai Chikuni vanotaura kuseneta wewe mazvizwa were kwapresident zvabva zvabhora mugedhi go. Vana vedu pamberi nekuvhotera Idi Mnangagwa. Pamberi nekuvhotera ZANU-PF. Pamberi nekuvhotera ZANU-PF. Idi pfe. Idi pfe. Sako pfe. Makanzela zedu ese pfe. Isusu wacho tese pfe. Isusu tese pfe. Pfe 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 pfe. Vasingazivi. Aiwa tinokutendai makanzelas. All the best, tinokutendai zvikuru. Tinoda kuti tione vaMnangagwa vachitonga nevana vavo. Yes, thank you, thank you. Aiwa, tinokutendai zvikuru.
mozotibatsirawo kuti tirambe tiri pamwe chete takabatana. Ndatenda hangu zvikuru.